Panguva ino munyika yeZimbabwe zvinoratidza kuti aiwa vanhu vane bitterness pamusoro pezviri kuitika, nokuti ukangoona ine issue inenge yanga ichingotaurwa ichingoinvolva vakomana vethe regime, ava vanhu vanotouya vachiexpressa mafeelings avo inoratidza kuti people they are not really interested, kana kuti vanhu havasi kufara nezviri kuitika panguva ino. Isana kuna mashoko atiri kuona kuti poita a heated debate pamusoro aiwa with the upcoming 2028 polls. Not for subscribe or like on the bell icon. Now with the controversy yatanga tiona mukomana aiwa anonzi Maria Pera Primo anobuda nyora achiti, I have no doubt the future is very safe under your leadership. Anoposta aiwa mutungamiri wenyika wamurikuona uyu panguva ino zvinzi aiwa leadership that delivers wamurikuona. Tinoona kuti vakomana havana kambononoka. People they were involved in this our debate vachibuda nyora vachiti, let us be realistic here. At 82, which future do you see in Mnangagwa? ZANU-PF wants President Chiwenga to contest with Zvashamisa in 2028 period. No one is interested. Ndo mashoko anobuda chitoko panapa aiwa anana majara charusi vachitaura mashoko achiti aiwa at his age people they are no longer interested. Vakutoda kuti aiwa general ngavapinde zvavo vakondeste aiwa nemutungamiri wemene opposition anozikamwa. Kana vachinge vakondesta tochimbochizonyasa kuona kuti kana vachinge vaita macredible elections anyasa kudikamwa chaiye ndiani, because ipapo panenge pakukondesta aiwa mabhuru. Vanobatoona kuti vanoendera mberi vachiburitsa zvekare mamailena ari kubuda pamusoro peleadership yenyika yeZimbabwe nyika ichinzina namajara jaros. Australia is embraced Zim First Lady, whose husband became the first sitting head of the state to be designated under the Global Magnitsky sanctions program. Auxilia Mnangagwa was also designated under the same program. Domashoko vanouya vachiexposawo zvekare vachiti ava panguva ino hazvina vatombomira mushe, vakomana vanenge vari pamasanctions aiwa it is very difficult kuti vakwanise kunyaso kudeliver uchi. Mashoko ari kubuda toko panapa namajairos. Timbotudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pemashoko ake. Pedai comment section medu mudze mafungiro enyu. Subscribe or like channel on the page.